Yes, yes. Thank you very much. Thank you very much. Well, greetings, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, dang your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one, because we upload videos on daily basis at Mire and the triple pakutsvaga nyaya and the triple pakuanalyze nyaya and the triple pakufambira nyaya dzacho. Saka naone business raunaro rauda kushambadzirwa, namba dzangu ndo dziri pascreen dziri kubuda pasi apo, ndibate panamba idzodzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti inzwiko nevanhu, namba dzangu ndidzodzo futi dziri pascreen ipapo dziri kubuda ipapo, ndibate futi panamba idzodzo handitika. So at the same time also, kana une mavideos kanda futi ipapo handitika. So ndisingatambise nguva, ndisingapedze nguva, nyaya ndayanayo panapa zvamanje inyaya yapassion java. Ini nangu ndoshamisika nechinhu wane kuti at this day and age 2024 some people still believe kuti passion java is a true prophet of God. Ini nangu for the first time ndataurawo maonero angu nemafungiro angu. Ini nangu I don't think so. This one is a very good comedian. Zvekuzostamba namwari zvaangatimbomira izvedu mafanisi. But pane video raanaro rari kutaura iye achitaura kuti aiwa, Chamisa haana basa nevanhu. Chamisa anongozvifunga iye. Chamisa vanhu vakasungwa and anambobvira aita effort yekuona vanhu. Ini rega ndiregedze kutaura zvakawanda, uye zvataura kuti Chamisa akapiwa 5 million napresident wekuzambia akadya mari. So ndo video randoda kukuratidza panapa, tokurukura nezvaro, mundiudzawo mafungiro enyu kuti munozvionawo sei. Anganzi muprofita waJehovha here. Tikada kutarisa ma-qualities chaiwo takuenda kuBhaibheri, takunotarisa kuti ma-qualities emuprofita akamira sei. What's the duties of a prophet? Vamwe vedu tinonge tingodisqualifya tichienda takadaro. Ndogona kuzoita video ndichikuonesai kuti maprofita enyu aya munoti maprofita aya, vamwe vacho imbavha, matsotsi handiti. So without wasting much of your time, regedza tipinde muvidage timonzwa kuti muprofita wenhema uyu ari kuti chii uyu. Momunzwa kuti muprofita wefake ari kuti chii. This man, are you playing? What kind of playing is this? I'm Dubai. Pesa Chamisa has boy. Pesa nze blawizo. Naitotoerenganya yake paGoogle. Blawizo akanyora kati vanende mukana mabhomba, vanhu machai, vanhu chakacha kati, tubirwa mavhotsi chichi. Mbadza sungu. Right, Blawizo murwazi here. Blawizo anonzi ivo is a Zimbabwean political activist, anonzi Martin William Chiyanga, anogara ku UK. So Blawizo ane nyaya dzawo dzavakamboita pavaitaura kuti aiwa tikubirwa ma-elections, ndai munokanda mabhomba, ndai munodemonstrata muZimbabwe handitika. So vaiita kuti mavideos twavaiita vachikanda wanzi aiwa takukusunga nekuti uri kuita sei, uri kukonzeresa mhirizhonga, uda kukonzeresa mhirizhonga. Sezvo munongoziva kuti nyika dzekunze uko hadzinyanyo kufarira zvinhu zvakadaro. Ndizvanzi awo uri kuita sei, uda kukonzeresa nyaka. Saka ndo nyaya iri kusekwa napassion panapa kuti Blawizo, ndo Blawizo wacho ari kutaurwa iwawa. Zasungwa UK hanzi terrorism chichi. Madzasungwa baba. Chamisa hana mbuti bufu nezita rake munhe kana mbosendawo vanhu UK kana kumpana dhora kana chi baba. Widzo dzazo dzabuda mujeri, dzabuda chepopo. Chamisa ngasadaro mpesi image. Hanzi Chamisa ngasadaro mpesi yayo MH
kuna vanoziva zvinozoiswa t zvinozoiswa a zvazoiswa t na a kumberi, ndo zvaari kuedza kutaura ipapapa handitika. Unoziva mutactic unenge uchiitika kazhinji, even Alec Macheso akataura danzi kunyarara kunokunda kuereketa. Mutactic unenge uchiitika pazvinhu zvese zvinenge zvakangoitika izvi, the moment Nelson Chamisa comments on something angona kutotsvagirwa mhosva. Saka ndosaka muchiona most of the times anotry by all means kunyarara kuita sei uri kuona. Saka I'm just saying kuti vakomana vanenge vakatomirira kungoti any silly mistake batei mukande mujeri muri kuona. Saka ndo nyaya iri kusekwa naPassion panapa kuti Chamisa haana kana chaakambotaura, but maonero angu I think is being clever and being too careful, extra careful, using wisdom kuti any slight mistake ndaita sei ndogona kunyudzwa regedza tinzwe pamberi. Galaka akati isusu triple city hey triple city mbakandwa mjeni. Chamisa kana mwana ka 1 baba angu nobudongora kuti parise ukubatwa chibhavero kuti mbabura James kana buda ne hasha mje anzabana na mwangu akamundisupport Chamisa azoti ndenza president wekuzambia vadzamba 5 million anabito kamirira mari tambochinjo masutu hanzi Chamisa akapiwa 5 million and anatenda ibiti hanzi akamirira mari. I don't know how far truth is that kuti 5 million yakauya here zvemashuwa vanga vakamirira kuti vazochinja masutu. And then panyaya yajob scala there like several times Chamisa paaenda kunoona job scala. Ukaona problem iri kuitika ndeyekuti we've got people like Passion Java, they've got a huge following, but they are misleading people with the kind of information that they are giving to people, you see. So that's why we are trying our level best to come with the truth here, nothing else but the truth. Although we are not a political channel, we are just here to analyze and kuvhura vanhu maziso muone kuti maprofita enhema aya nganga dzefeki idzi musabirwe mari, musaisirwe kusiriko handitika. So nyaya iri kutaurwa apa ndeyekuti Chamisa akaenda kunoona job scala several times achisvika achiramidzwa kupinda, and then akatozoona kuti it's useless kuti ndirambe ndichita sei ndichienda. A lot of you know that mapictures makamaona and stuff. And then for 5 million I don't know how far truth is that. Saka rikatinzwa pamberi apa. Ana mochinjo masutu ndosanda president idi unoziva president idika wanodya nemunhu wese kuzano hakuna munhu ane nzara madhara ese ana vice apa manje apa hanzi ndosaka ndichida president ed vanodya nemunhu wese, vanodya nemunhu wese kuzano hakuna munhu ane nzara. Guys, recently we've been seeing vanhu masupporters ekuzano ari kuchema dzimba dziri kupwanywa, mavendors ari kudzinginiswa mutaundi. It's chaos. Vanhu havasi kufara, people are not happy, vanhu vane nzara. But now chinzwai manje vanhu vacho vari kunzi vanodya. Mbombera hamuna basa, but inzwai vanhu vanodya. President idika wanodya nemunhu wese kuzano hakuna munhu ane nzara madhara ese ana vice president Muhadhi ana mudhara wangu Chiwenga timu yese ana opa chingurwe wese hapana nenzara. Timu yaChamisa bodyguard baba ningira kuona mabodyguard apresident unoona akasimba zvakasvika baba sutu dzakaainwa idzi mvesa Chamisa emeche ngamunakirwa neDubai. So yeah, ndo vidhazi ranganangoya naro ndingoposta ndingokunzwisayo mafungiro emuprofita wenhema Passion Java achitaura iye kuti aiwa president ed bo munhu vanhu vese vanodya, but vanhu vacho vari kudya is just top officials, the rest aiwa ainingirikini.